Ndataka kuzungumzia mambo kuhusu kozi yangu na daisi kwa na da mambo ba dushaya magani ra so jati ko so ini ni mo mimi so wangu computer so sasa mambo ni nyoro na yesu ndio na rasi kama ina ando kuno kukuza ipa kasi so wangu wa computer so kuti indo tinda mwari nezo ndio wisdom za ndio daga ipapo mwara kan ndio zina machenje no one is. Come on, very true. It's true. And Amangara. Yes. Na Ndio zinzetu ndio yenda. Sanda kurasi kama hivi. Takwenda kupi. Abantu shia. Tunaenda kuchukua mmoja pale ndio. Nyaya tu kwa mkitaora naye. Sumuzizi kazi zile hizo. Mambo fana wazo na unyura pacho. Ile kazi ndio pacho. Ndazo itabuka wacho. Right. Tekasira ntuna save akarungo. Marani kufuna kwaita kuna maya utano sanafa kidamu. Akarungo utaida mwana wenyu. Arungo. Basi. Oba. Angaje zero na sania. Atakwenda na mbili mara mbili. Ndachita kumirira. Munofa kumirira ina zvakawanda zvaina. Inyaya iripo inofa kumirirwa navanhu. Says that inofa kumirirwa navanhu. Ndachita Kaitaura nyaya ataura gara ipapo. Ini ndichataura gara ipapo. Ngasikana mara kupikisa musunga moida mwo mabuda munyika medu. Amene choice ndeni. Ndabuda. Gara ipapo. Mune uchine mukaka kwako. Right. Ase mkuru nyaenda kune Israeli mtumtirire nyaya bana. Maonera neta nyaya yaenda kugadzika ndiye vanhu vai. Just kwa conclusion. Tikafamba nayo chesi vakachamubatsira ati ndiye vanhu vairi andimbe mukuru wangu tikasira pakuti mukadzi muti mabata chikomba handizvozvo andimbe pamusoro takabata chikomba sevhi Karombo mushure mokuti akutaura nemudzimai wangu Dokasi Mafuni iye Dokasi akasenda message kuna Karombo ekumbira kuti ndakawandisa tiroratizore basi mudarine mushure mokuti Dokasi akasenda message kuna Sevia Karombo nyaya dzakanaka here musi wa 4 January 21:11 gore rino Karombo akatopindura message akati zvakanaka amai vedu muri sei kuri sei musi wa 7 January 6 o'clock manheru gore rino mudzimai akasenda message kune chikomba Sevia Karombo achiti uya undione akasenda message yake mukadzi achiti uya undione achisendera chikomba Sevia Karombo chikomba paneni ari pamessage yamusi chikomba kuti famiti saka akapedzisa ndisoteleza mabakenda apo fona ndanga ndiri pabhaiki ndekupindura kwakaita Sevia Karombo. Sevia akaenderera mberi mameseji musi wa 15 January 21:6 gore rino akati maswera sei. Sevia akaenderera mberi nemameseji musi wa 26 January 7:9 manheru gore rino akati boyere.
amai vakazofonera musi wa26 musi wa26 amai vakazofonera Sevia Karongo ziri 9 January gore rino. Musi wa28 amai ivo vaive vakazofonera futi Sevia ziri 13 minutes to 12 masikati January gore rino. Sevia akazoita ake makozi musi wa22 January 8 minutes to 9 gore rino. Musi wa26 January 21 past 2 gore rino. Sevia akazosenda futi akazofonera kune madzimai yake Dorcas Maputo. Mashita ngo mukadzi weimba akabva kwamuri mamaramba ne Ndakatisina amusina asina izo takaigara kwaigara ndakatisingazivi ndakazotsvaga kusvika ndazomuwana sina kutaura kuti makabva musingawirirani ndizvo kumba takabva tisingawirirani apa wazogara kuno kunani wake kunoko ari kutiye kuna sekuru wake imimi amusingazivi kwaari ndakasingazive kwaari abva kuno makazoziva kuti basa ranga kuti ranga rireiti abva kuno abva kumba kwenyu akazokudza here basa ranga achiita abva kumba mukamuwana pandakamuwana kuti aita basa rei right aibika sadza Sevia uyu nemukadzi kumba kwenyu ukama hwavo ukapinda papi ndichizotaura naamai Sevia nemukadzi wenyu ukama hwavo wakapinda papi wakapinda pakudanana ndoza munofunga munoziva here kuti Sevia nemukadzi waishanda vese ndibasa dzavese ndokutaura kwakaita munoziva here kuti vanhu avafamba vakaemployiwa nemukadzi vanonzi amai ani iwe ambuya wese uya aibika sadza Sevia aita basa rokuinotsvaga muriwo munharaunda munozviziva ndokutaura kwakaita ndokuziva tinotsvaga nyaya pafoiseterese ndakanga tisina information yakakwana ndakangoita mambo chitanongoya munozvigwa chikuti naizvozvo mhosva yavo zvinotinetsa unoziva here kuti uyu paakasvika pabasa angotauraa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  zvakabva zvavhura gepi rokuti akatanga chinzi amai kati madhava kusvika akunzi uyu ndoda kuti munzwisise handakuona mashoko erudo mapepa ese andaavereka netumiridza wandipa ese ndaavhura handamboona pakanzi sviti hati handina kuona pakanzi ameno mazwi emamwe handina paaona ndoda kuti nditsanangure ukama hwomwana uyu naSevia. But now pandiri inini murume wamai Maulani Sevia Chikopo ndokumabvira akaita mukadzi wangu anenge asina kuchena abva ako wakaona murume asina shanje anenge achirwara kana mukadzi asina shanje anenge achirwara ndoda kutenda murume kuti une rudo mauri wokubata mameseji ndikufungidzira kuti murume uyu ane kakushusha kaanako kari kusevia believe it or not akaoneke but ukaona munhu ano is too calculative munhu anojuta down everything ndokufunza kuti rimwe peji inotaura zvebonde tukumba that's my thinking because auri kugumburwa ndopanda tatoona fisi yako kana kuti nepawajona ndakati ene handizivi kuti ndakapedza kunyora rini zvinoitika pakati pangu nemadzimai but ndikutenda kuti nazvo mudzimai wako pakaya kuno kwaibika sadza asi akanga akuda kupinda murudo izvo handizvirambi because message kana yakuti abva kunzi madam imi akuzonzi zviri sei foni yako yekuramba ndichipamota paya that means respect kangu kakabviswa but haana kutaura kuti akaroorwa wakanga wataura here sei wakanga usina kutaura
Wozi uno ndikuona Sevia asikabhadhari but achiri anobhadhara murume wake. Kuona kwangu ini but anobhadharirei. Topa kutomboumba imba iyi kana mukadzi adzokera kumbaita sei adzokere. Andakuona rundo apa mwana wamai. Waine speaker yako iyi. Yes. But pane zvimwe ndinoda kumuudza nekuti haana mumambo waachawana. Anogara muwadza 19 ndege dziripo. Ndine atete vake kunyepe. Ndiri kufungidzira pane zvimwe zvinoita kuti mukadzi asadzoka kumba like this. Haadzoki. Anoti mangwana kuona kazoita zvimwe zviri wese nokushamadza zvingani. I'm just helping you as an individual. And others are kumashure kwaanogona kuchita zvinoita murume wako. Katitaure Karombo ndakudaidzira panapa ndokuti ndasingazoti Sevia ndiani kasi ndiziro kuti Karombo ndakavana kuti ndiwe ndaida kubata iwewe kasi ndichienda go through zvese shamsi ameno judgment yako is wrong chikombere cho Sevia akakurumidza murume nditenderei dare ndinerindirei ari kumashure kwaanda kusumudza rwoko Sevia chikombere Changambere iyo baba wanyasi kuti describe paneu chikomba chacho chacho kuti apa pane chikomba as described by chabamuta by Sevia chikomba pandikutaura kuti Sevia Karombo chikomba ndamufonera Sevia Karombo akanditi andigare kwaChakonda ndogara kwaMureva ndataura na Sevia Karombo akanditi ndogara kwaMusiwa ndataura na Sevia Karombo akanditi wrong number yakushanda naye ndibvunze kuti idai ndiri nisenda kupa answer pana ndarealize kuti munhu ane mukadzi ane murume andibvume kutora izvo ndoenda kuzoti mukadzi wangu wachitaura naye ndakuita zvimwe zvinhu ane murume wake handi ndaenda kwaDombo wechikadzi kunomuratidza mameseji aya neaudio yandakatora kuna Karombo vanditi ndatora mudzimai wako ndapinda naye muna gogo wake iye akabuda mumba muye haana kuteerera zvese zvandakamushedzera kusvika kumba obva arongedza obva auya kuno kwaChakonda kunowanika Sevia. Why? Iye asina kuenda kuna Dombo wangu. Oda ari right murume rega ndimubvunze mukadzi wako paukamushaya angari maChakonda akatizira kwaChakonda ndizvozvo kuna sekuru wazoziva kuna Sevia akarongedza kuti akazwa kwaChakonda wakapota akauya kuna Sevia iye akambokuzondatiza ndichida kwasekuru wangu aiwa tokutanga akati kwaChakonda ndokwandinde kuna sekuru wangu pakutanga akangotiza ubvaenda kanaita zokutsvaga kusvikira ndazomuwana ndakamuona kwasekuru wake kupi ndiri kwaChakonda arongedza akaenda kupi mama ako naambuya vake pakarongedza akananga kupi pakushapa pakarongedza akananga kuno kwaChakonda nani kwasekuru wake handizoti apa ndisati ndasvika paari kugara handizoti ari kwaSevia here kana ari kwasekuru ndibatsire nyumba imba yamwana masisasi ndikumbira zvishoma ndekuti iye paakabuda mumba kana akaona kuti ini ndina Dombo adi kuenda kuna Dombo wangu ndikufunira imhosva yaSevia here ndikure mukadzi kuti sei iye asingaitaura mambo akati ndinomaonera ndoita nyaya pamwe maigona kutobhadhirwa nemukadzi asi toda kuumba imba yenyu kozi musati mabata chikomba munamboudzwa wete undokuda kana kuti pamaka mukadzi namba dzese ndakakupa namba yemufoni murume wako namba dzese dzakasevwa mufoni murume wako dzakanzi amainenge vese unavaziva akambokumbira ruda kusevha manamba why so particular about Sevia Karombo mukadzi akwanisa kutaura nemunhu wasingazivi akusokufunza naye naidai
vanhu vese vakasevha mafoni medu vanozikana madzimai edu. Why so particular about Sylvia Karombo? Usina kubvunza dzimwe nhamba dzemufoni mukadzi wako. Vane vamwe vaitaura navo vasiri Sylvia Karombo vakawanda. Bosi mukadzi kana aenda pabasa apo kuya kuvanhu vese. Bosi kunoma chako totoziva kuti vanhu vanoenda pabasa kubika sadza vanhu vasina vari kume vazhinji vacho. Plus maifana kumira Sylvia utanga ataura nhau dzedu. Besa kuti makamhanya panyaya musati mabata chii. Ndachakubvunza unoziva here kuti shuwa mukadzi wako anga achisenza naSylvia? Ndezvakataurwa namunhu akasenza. Amai vacho vaiva vari mberi munhu usati. Chinhu chokutanga cho nokutenda iwe kuti mudzimai wako aishanda naSylvia. Zvingashamise here kuwana nhamba dzaSylvia dziri mufoni madzimai vako? Kuva kuti azishamise, asi inini kwanga kutanga kuzviona nemameseji aya nekuti foni iyi inogara yakawigwa mubhra. Mukuona nguva dzaanofona idzi dzatati afona zvimwe nguva dzekuti takarara anenge achingotaipa. Sisa kuti hazvishamise kuwana nhamba dzadzimai vako dziri mufoni maSylvia. Because vanhu vanoshanda vese panzvimbo imwe chete vese. Asi ungatotaura izvino zvimanje kuti achada kuona nhamba dzaSylvia. Asi iwewe manje kuti wakatadza kuteerera nyaya yako wakamhanya. Dai usina kumhanya. Kundaiva kurava kuti vachitaura kuti vaingongedzatesa aenda kumba kwasekuru vake handii. Inini pamakaga kuti munhu anoenda kumba kwasekuru vake anofamba akamboteerera chokwadi here kuti mukadzi wangu ari kumba kwasekuru. Tererai Ndokubvunza ndini. Kutanga mapindura ndoda kupindura. Handina nekuti kurongedza kwake achibuda pamba. Mamira mangoti hamuna chete zvavhura vapfungwa dzokuti muri romwe. Mutori romwe ipapo. Dai makateerera makasvika pamba pasekuru mukaona uyu asiri. Maizobvunza sekuti mudzimai wako akati ndikuenda kwasekuru vakarongedza ari kupi. Sekuru vako vaigozitaura kuti ari kwakati kana kuti friend yaitaura kuti ari kumba kwaSylvia. Maisvika manje gogogogogo pamba paSylvia. Sylvia wovhura kuti mingani imekuona kuti adzimai amwe ari kusuka mapureti ipapo. Pano pamwe kusuka mapureti pamba pani. Muri kuitei pamba paSylvia. Ndabata Sylvia chikomba changu chokuti ari kusuka panapa. Kana kuti mai vaona vari mumba manje ndo inonzi exhibit. Izvi zvamukutaura zvokuti January chakati navawe shamwari uri kubvunza wanje iwewe umambosvika here paipinda sadza ukabvunza zvakanaka ndanokuti unoshuka kuti mukadzi wangu anaSylvia pano pabasa kana muridzi wobasa pamusi wekumubvunza kuti adzimai angu ari pana ukabvunza anonzi Sylvia munomuzivawo here iwewe? Vongu ndakasvika vakati kudii? ndio wakati director vongu anowanika pano but idonire hapo. Akaenda achifunza kuti ufanira kudzorera papfungwa dzokuti iwewe kuti uonese kuti uchiri kuda mudzimai here. Alright, ndisati ndasvika ipapo ndaikumbira kutaura. Mushure mokuti mudzimai abuda pamba akaenda kwasekuru. Asekuru havana kundiinfoma inini kuti mudzimai wavo ari kuno. Asekuru vaumira ipapo. Alright. Adzimai vako vabva kumba kwavo vachiti ndikuenda kwasekuru. Anotsvaga kuti mudzimai wako asvika kwasekuru ndiani? Inini ndinotsvagawo. Wakatsvaga here? Ndakatsvaga kasiwa ndakavawani. Aiwa ndakuzwa uchiti iwewe asekuru unenge uda kupa asekuru mhosva yekuti asekuru vaifanira kuzokutsvaga iwewe kuti adzimai vako vasvika kumba kwangu. Iwe ndiwe unongotumira munhu wako ndiwe unofanira kutsvaga kuti asekuru munhu wangu asvika here. Wezi asekuru hauna kungovafonera kuti mudzimai wangu aveko. Munhu angouya asekuru vasingazivi.
angane nguva yakati yaenda kusvikana nhasi asati aziva Kumba akabva musi wa21 February. vari kugara usukwazi Anisukwazi. asi yesu anobata chikomba mudai anobata chikomba vari kugara mukadzi wakaasukwazi kuti ndopaasekuru here kana kuti hapasi paasekuru bozamura hando nechikomba achitogara nacho chisiri sevhia achitogara nacho chobuda machiri uyo akashingirira sevhia ari kushanda mubana aitochekawo mbudzi pauro achitovhiya mbudzi achibika asingazvizivi machakonda mashoma ndofunga saka taada kuti kubatsira nomukadzi uchinomuda Kazi ndomuda. unomuda iwe murume unomuda hatisa kuramba ndisaiti kana pane zvakadzi idzai izwi vanhu vada kunzwa inini ndofunga ndakakwanisa 10 years musi wa 5 January ndarana baba inini ndabereka vana 5 baba 3 vakafa 2 vanga vari matwins vanangarika inini kugara kwanoita nababa maset of twins tukairi ndakabereka matwins kawanda ndakavabereka nema7 months baba vandinogara navo handizivi mari yavo painogara handina musi wandakambopuwa mari yekunzi chengeta mari saamai vari pamba baba vanoita zvekunditengera ndakati mafuta apera vanotenga mafuta uya nani vondipimira vondiudza kuti mu2 liters mune 90 masipunu mafuta akasapedza mwezi make sure kuti kana ndamashandisa 15 days ndasava 15 days ndakutangosina matomasi akapera ndovanotenga uya nayo sauti wakanonoka kutaura kuti sauti yapera ndeiroro ndinokutina sauti kana pasindopasa kundikuna sauti ipo vanokundikana kunitengera 2 kg yemari vanotenga inonzi iripo toilet cleaner mumoso voti ndatenga 5 liters votenga bhari ukuzo uchasoka hembe kana ari manei uchamasoka kuseno mungochizoerera sipo anenge achena maplate anosukwa nesipo yabatoilet nesipo ichaenda kunogeza ndo zvimashandira magararana navaya munoonavo handina musi wandakamboenda kushopa kunotenga hembe yangu yekuti ndatenga hembe kudei ava vanoenda kunotenga chavakuda ivo vouya nayo pastendi patakagara ndakawana nababa vaine stendi yavo kugara taingoti kanika tinenge tangonetsana vanondiudza kuti stendi inoti inini ndakatenga stendi yangu ndicharira muplastic zvinonge street kids vana vangu wandiberekera apa ndovadzidze stendi iweve kana zvakazonzi zvazooma zvazonaka sei kana ndakafa kana ndakanzirarambana hauna chako chaunowana pano kunzi kwevana vangu kana takazorambana vana vangu vanosara pano iwe uchienda kumba kwenyu vana vangu vanosara asi inini baba vandina kana stendi vakaenda kumba kwenyu kunzi ndotsvakira kuno nekunana ndomararamira ndira nababa munoona akagarava inini ndine vana vangu asi handina mukana kuti ndiwane kana mari kutengera mwana wangu ukuona vakuisa mari tanesana nauyerana tiendesana padombo wosvika padombo kuya wobva wanoti boraiti ndazvinzi musi woyo kana itenderazi unepuwa tenderazi yekonzi chiendesera vana vako even takada kuenda kumalavu kune stendi iriko yakatenga mari yakashandwa kubva kuno takaenda kumalavu vakatenga stendi asi nini stendi yakanotengwa ndipa ndina kuudzwa kunzi ndatenga stendi vakatenga stendi nehama dzavo ndakazoita zvekunzi handi unoona mari yatakauya nayo yaiya ndakatenga stendi stendi yoine dzimba sore nemalodi asi handina kana any stendi vandinowana vanenge vachiti ndakatengera hama dzangu so ini ndinongogara ndakaita sehousemate handina kana stendi randinowana amai ndataura zvirwere ngova kutaurwa naamai ava ndizvere ndinotenga kicheni hatiteredu kana panhau yesefia
Kubvunza usamako. Ndabvunza kai ukutenga zvataurwa naamai avo ndozva munoita here? Hazvisi. Munoita sei? Havataura zvinema. Munoita sei? Ndinotenga zvinhu about kawani grocery re3 months kana 6 months kana grocery regore kawani. Ukana vakubika muriwo wakubika kumuriwo ndio vanenge vari kukitchen ndongowauza kuti shandisai zvinhu zvine economy nekuti mafuta kumboteerera baba kumboteererai mukadzi uyu mupurisa vari kutaura ndavabude panze basa rinoda kuti tange nebasa nokuti amai vataura kuti mafuta shandisa teaspoon kana kuti tablespoon ndozvinoitwa here kana mukadzi achindinokuti isa zvakati kureva kuti panenge pane zikonzero baba vangu. Taurai zikonzero zvakati. Mukadzi uyu paakabva kuno kwaChakonda akaita urwere hwekensa. Uye urwere hwekensa muchibereko haudi mafuta akawanda kuti akwanise kuita mafuta akawanda. Saka kana tichikukura mumafoni tinoona zvinokwanisa kuti zitibatsire. Vakaimuudza kuti mafuta shandisa so. Maona manje baba kuti munoshusha kadiki kangoitwa manyora kadiki manyora madzimai vari kuti mimi matidzingiza maisenza zvinanzi mai zvakanaka makaenda kunotenga stendi kumaravu makavaudza makamaudza here kuti akuenda kunotenga stendi kumaravu muchakwedu handina kuvaudza ndasvika kumalavu makarigirei musati matenga because zvazvinoita kana pano project totanga tawana mari adzimai toita sei toranga nokutenga kuita chakati kana kuri kutenga motikari toti adzimai toda kutenga motikari kwete kuti inini ndinozoenda kunotenga motikari ndouya ndichidhiraivha kuti ona ndauya nemotikari makavaudza here kuti kuenda kunotenga mastendi kumalawu ndakavaudza tichibva kuno tanga tisina programu yekutenga stendi asi tasvika kumalawi aiziva matakura mari aiziva tasvika kumalawi obva taona kuti nzvimbo mari yatatakura inokwanisa kuti seva isusu nokuitira bhajeti vanhu vari kumalawi for 3 months tichidzoka kunoko mari ichasara ndepandakavaudza kuti madzimai mari iyi iri kusara ngatitengei musha kuitira kuti vabereki ava havana baba murume wakafa amai baba vangu vakafa saka mai zavadi vega vanokwanisa kuwana sendi kubva pastendi iyo obva ndazoenda kumaigadzira amai venyu tovaona kuti unovabatsira amai vangu pastendi kuno kwakavakwa yekunoko ndakaitenga ndiri ndega ndisina yakavakwa here yakavakwa haina kupera wemudzimai wako uyu ari mberi vanyaya yestendi iri kunoko aya akasvika iripo hapo ndiyako wega aiwa kana tiri tese ndiyedu tese nekuti kana iye ari pamba ndiyake nekuti anorarama ipapo tikupedzisa tese makapedzisa mese kana muchitaura mandii takateerera adzimai vangu vataura kuti vati stendi ndoyangu nevana vangu kana iwo ukangoonekana ndikafa pana chaunowana pano wazvinzi vachitaura kweti unowanzi vachitaura ngataura but ataura nema ndoutaura chokwadi chedu right stendi mukadzi yakakuona unayo ane makasanga vaka maamisa ndapanga pakatovako togara ipapo takasina kupedza tichivaka kasi makazopedzisa vayo vese haisati yapera but tikufamba tichivaka tiri pa usaexclude munhu teera zvakutaura azvisiri zvazvisiri akakuwana une stendi yavo yakavakwa kusvika pane payakanga yakasvika iye abva azouya pamashanga kutenga kuvaka kuti muri mese so haasi umwe wako here umwe wangu sokuti anoti chinhu chindi chedu tese ndizvozvo samukadzi wako ndizvozvo amai muri mwe upstate
musitendi murimo adzi murimo teirutese ndizvozvo ndozvona kutaura nemurumo Mani, panopanda tazokatwa mani. Nokuti isusu murume wenyu mamunzwa zvataura. Ati emeni nokuti kudini. Chikonzero. Kutaura kamunodari ndezvemunodari nekuti nyaya dzekupa kwangu hadzina kutangira munhu kuno kwacho kumagumoka dzenu kugara kuti ndane 10 years tegara nababa azvikonde baba vangu inini zvemurume uyu andichada ndochokwadi chiri pakati pemwoyo wangu inini murume andichada ndiri kurarama nababa vandini inini murume andichada baba havati vana vangu ndine vana vangu Vakarorwa mune vana venyu. ndine vana vangu Saka ndisitefaka. ndisitefaka mari yababa handiione pamba handigare saamai vepamba vanogara vachindiudza kuti kana wakagara pano uri mwana wangu ndakakuona nokuna sarafiki mwana wavo akagarapo mwana yeuye makamutarisa kana pandiri inini izvezvi ane 2 months achigara nababa wake ini haana basa neni so vanoti inini ndiri mwana wavo saka inini kubva zvanhasi zvichienda mberi ndiri kukapa kuita mwana wababa ava ngavatenge kuti mwana wavo festivhoni yeurafiki uyu ane 6 years ndo mwana wavo inini zviri mereji handichadi nyaya yakurukuru apa ndikufunga kuti nyaya yavaisa kumapeto nyaya yavaite nhoroondo kumashure anotarira pera mungadzi vachinzi karamba dzachikoro patinogorera tadarika 2023 ndakambopindwa munyaya yangu vanhu vana communication murume nemukadzi havaregererani vanochengetana madaka nyaya dziri kuwanisa nhasi inyaya dzikaita kumashure vasataurira vasanoregererani vasinakuregererani uye mukati megore rapera vanhu vakamborambana zvakare mukadzi akagara kuno murume akazosvika achipotera vakanditora semuyananisi pakati pavo takatorana nasekuru vavo tikavayananisa vakada sevaregererani ndobva vadzokerana asi ndinoti nyaya dzavakapapachosera kumashure ndo dzinochidzana se dzavakufanana nekuti mukadzi ane zvaanyunyutawa magariro murume ane zvaanyunyutawa tikafanira kuti azvigadzirisa pamwe chete nasekuru vacho saka ndovazvoenda pamberi avaregererani Pana auye mari mudzimai ungaimupa mari achichengeta inenge yawanika pazuva yati inokwanisa kuchengeteka mumba kana isina kuenda kumaodhasi asi mudzimai anotora mari yeye oishandisa pandinomubvunza kuti mari ndipo tikwanise kushandisa ndichibudisa bepa ranenge ndichinyora mari zuva rega rega inooneka yakashota sekunyora kwandeza saka ndikamubvunza mudzimai uyu anoramba obva atanga kuzviwisa paakauya pacho kuno kwachaponda akatobvisa $50 mushoti obva awiga obva ndirova akandirova ndaikumbira kuti muone kurova ndakaita ndikakurira nauye $50 iyo kuti ndabvunzirei shoti iroro akariti ndikuenda kunoriwacha but akasiya kuseri kwewashing basket haana kuwasha ndatsvaga mari ndikazoiona maita ndirei ndikuuza patasvika pari ini handakuona nyaya yake yaService Karomba handakuona ari boyfriend ndaona ari munhu aishandwa naye odo nyaya dzaakurerekera mukadzi uyo akangasina kutaura ndakaromba satokumbira ipapo amaini mateti murume amuchada inini nyaya yakakwira kamukisa nemurume iye zvinomutukira munhu makaona mune boyfriend kumukadzi wake tikidaidari uyu murume uyu anga achichine chikomba indakamba nachikomba mukuru wako mukadzi uyu tera mukadzi wako wasekuru unotangira iko kana mapanira kuporeko mwana kupedzisa munodai wazvinzwa sisi amaurani handikwanisi kuti mutambire kukuru nokuti haisonyaya iripo vakarombo endai apa deska munosaina
mwana wenyu haana respect, ndopakaenda kubatira haana respect namama. Haagoni kutongwa nesu. Munobatsira nepapa muzoiswa mbudzi dzenyu mbiri dzinodiwa musi wa5. Next day. Munomuudza kubata saina inonosiya ngezi dzamama. Ani mazvizvisa. Tinoda vanhu kusvika vari munzvimbo ngavatonge nemambo wavanenge vanaye. Kana muchifungoti hamugoneke. Kana muchifungoti hamugoneke. Todaidza sabhuku wenyu akugare dare ikoko zvidzoka kudare. Sasarudzai zvamuri kuda. Kunonosaina apo mbudzi mbiri dzemwana wenyu. Kana kuti munogara pasi mutogoma kuti tokwanisa kubvunzwa kwamama. Ukuda zvipi? Musaina baba. Toda vanhu vanoisa respect muzvizvi. Handisi kufuna kuti vanhu kutoka ine musaina. Amai ine musaina. Pari zvino muna boyfriend. Asi makanga mada kudiwa. Ine udzai vanhu kuti muchine murume kusvika marambana naye musi wa5. Mazvizwa ine muona mukusaita nyaya yenyabva ita Samuel kuramba murume kana kudzokerana disease of child. Vamuona kamuda mukadzi wenyu change your attitude. Attributes. Zvese zvinokuitina munhu wemunhu. Inini ukangotanga kuita zvaunotanya kwemukadzi wangu haundiwane pamba. Kunyora kuti ndasvika nguva yakati ndazodya chii. Iwe kai. Mune chinhu zvamakatadzirana mafuta mukaruwana. Aiwa ndakondikubatsira uchibuda zvakanaka. Ndochidya izvozvo. Vashoma vakadzi vanoda kutariswa matarisiro avo kuita iwewe. Kana kuchikoro chaiko pane panaizoramba kupinda lesson yacho. And near teacher, if you hate the teacher, you hate the subject. If he hates you, after to grab the lessons. Saka zviziye izvozvo. Chisunga wenyu mwana musi wa5. Munotodzoka musi wa5. Musi wasamona mubhadhara kurambana. Musakangana wespeak. Amene kwazozvita munhu. Zvemakore nemakore ziri mundoziitira munhu. All right mwana wangu. Suka yenyama yemaura. Tona pepa rako. Unowana. Ari